Hurumende yedu dai yaida izvi, auraya ngaaurayiwewo. Chandoziva ndechekuti hakuna munhu anopara ngozi anovigirwa mwana wake vasina kuita nhaurirano. Akanyarara kasi mukadzi aipinda zvake munongoziva zvinoita varume. Muti murezorega kuti anzai maakadziti small house. Ndopandakamutema nekampucha inini. Pakanonodzedzereka chinodzokera kumashure ndopandakaona chanzi yekutiza. Vauya achimhaisa inini. Chichibuda mubhucha meme akamhaisa inini zve 10 to 15 minutes achinimhaisa nebanga. Uchitoona rufu runonhuwa wabereki. Uchitoona kuti panapa mahwani zveshuwa ende munhu ada kutouraya ndinakana weapon ndakatenderera pa save station ipapo. Nditenderera ndakazoponeswa nepickup yange nemacabbage. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV no the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe Bahasha. Bahasha TV nyaya sezvadziri. Kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pano paBahasha TV. Kuno kwatiri tiri kushewo kunze kuSouthly Park. Kune chiitiko chinokatyamadza chatafambira mumusha uno kuti tinzwe zvizere panyaya iyi. Makasimba here baba? Mukoma kumagadi zvenyu. Aiwa, pana patafambira matambudziko. Chinova chiitiko chamakasangana nacho chinosuwisa. Chokwadi mukoma wangu. Ndaikumbira mukoma mutsananguro kuti chii chakaitika pachiitiko chinokatyamadza kuti zvakafamba sei? Okay. Maita zvakanaka mukoma. Mukomana pane mukomana aishanda panapa. Ainzi Devi anga ari mushandi wedu. Mukomana uyo akapondwa. So mapondero akaitwa ndeyekuti tavapa mari musi weSaturday. Ane musikana waidana naye pabhucha repaRunway paSkyline. So zvadaro zviri kunzi akabvisa $60 ndobva apa musikana mubhucha iye ndobva tora 50 ndobva anopa mukadzi wake. So ndobva adzoka kunoku kwandandiri. Saka ndataura naye kuti ndirombobuda ndirokuenda kuSouthly Park ndotsvaga chikafu chemhuri yangu. Ndopakati ndoda kuti ase ndoda kuendawo ndobva ndataura nomukomana ndoshanda naye futi pano ndobva taenda kuSouthly Park. It was around 5:05. By 6:19 tatadzoka tapa safe station yepaRunway. Saka zvadaro akati mukoma ndotsvaga airtime nemuriwo ndikati une ndotodochi ndoda muriwo. Zvikanzi okay. Sa apinda mubhucha mamuya akasvika otherwise ndopakaona kuti musikana wake ane umwe mukomana wainaye. Saka akabva adzoka nemuriwo ndobva andipa mota. Andipa mota indobva ndarivhesa ndobva tora neshamwari yake anova mushandiwo pano futi patoshanda naye ndobva vanopinda mubhucha mame. Sandunzwa kuti pakangopinda mubhucha pabva patanga kuitika fight between the deceased nemukomana wacho akauraya wacho. Saka zvadaro zviri kunzi uyu akurirwa akurohwa naDevi anova mushakabvu akanotora banga remubhucha because zviri kunzi mukomana airohwa achipinda mukaunda. Saka akanotora banga remubhucha rochekeswa nyama rere ndobva atanga kumhanyisa mukomana unzi Francis. So pakudaro akazona kuti munhu andikumhanyisa handiye abva adzoka itsvaga anonzi Devi ndobva amubaya ka1 pakona yebuilding ndobva atodonhera ipapo. Satime ndakaudzwa kuti mukomana aita sei abayiwa inda ndichitobuda nemota chiti achirega ndiende kumba. So abayiwa kudaro ndakasvika ndobva ndambata anga rubuda ropa pachest ku left side ndobva ndatongomutakura anga chiratidza kuti achikufema bvandamuisa mupi mota yandandinayo ndobva ndatorwa mota. Musikana wacho ndabva ndaenda mubhucha ndaenda kuchipatara ndabva ndangoenda mubhucha ndatora musikana wacho vandamisa mukati ngati aiwa uchatosara ngati shamwari iwewe Francis chigara usaidi kuti umhanya kuchipatara. Tabva ipapo tasvika pachipatara murungu edu takamufonera zvikanzi okay bva matofonera mapurisa. Tasvika pachipatara it was around kuma8 tisvika tichivhura bhodhi remota ndopatakanzwa kuti nemadhoktors munhu enyaya aita sei ashaya chitomirirai mapurisa ichi homicide. Ndo zvakaitika mukoma wangu. Aiwa, tine urombo muchiitiko chakaitika ichi. Tingati uyu mushakabvu uyu nanzwa muchiti akapa musikana waaishanda naye anga ari munhu here anga akaroora zvekare maishandidzana naye sei? Mushakabvu anga ari munhu akaroora. Anga ane mukadzi wake nemwana mumwe chete ane gore 8 mwana wacho. Mudzimai wake ndiye aishanda mubhucha here kana kuti ndo panga ndisina kuzobata? Mudzimai wake anga asikashande mubhucha
dzimai wake aingosarawo ari kumba iye achiuya kubasa, but aishanda mubhucha ismall house anova musikana waidanana naye. Aiwa, tine urombo nezvakaitika mhuri yeZimbabwe. Tichange tichikurukura toda kuti tiedze kuti tibate hama dzemushakabvu tigone kunzwa urongwa kuti zvakamira sei. Postmortem yabuda ichinzi akabayiwa, banga rakabharira moyo nemapapu, then akazorasikirwa neropa rakawanda 3000 milliliters. Ndo maonero aita ana chiremba. Saka urongwa hwekunonoradzikwa anenge anonoradzikwa kupi? Tichanomuradzika kwamusana kwachireka. Ko ava vapara mhosva iyi hapana here kuzotera kwavaita, nekuti muri kurodzanga tichiita nevamwe veukama musati masvika, mamwe muchifambisa mapepa kuti munoviga. Hapana here kuyanana kwavaita, nekuti tinoziva pachivanhu chedu vanhu vanowanzotaurirana. Mufa ichizonoradzikwa kana kuyanana kwamunogona kuita kungave huripwa kana kudii. Hapana here kutaurirana kwamaita nevemhuri? Hapana veukama vekwake vati vambouya, tanga tingori tega isusu. Mutenda nekurukura kwamaita. Inini ndiri muzukuru waDavid Nyauzani akasangana netsaona yekubayiwa nebanga musi weSaturday. Ndiri muzukuru wake, mwana wehanzvadzi yababa wake. Ndini muzukuru mukuru kuvasikana. Ndakanga ndiriko kumba kwavo musi weSaturday pazvakaitika, asi inini handina kuwana nguva nemukana yekuti ndisvike pasini wachiri ipapo. Takazongonzwa mapurisa asvika uchinzi sekuru wenyu waita sei, wasangana netsaona. Ndofunga zvokumapasi 12 here ndopa wakazotaura, asi vari kutsanangura vachiti wakarwa panhingirini ipapo. Uyu murume uyu wakarwisana naye ndiye akazotora banga achibva wabaya, asi akambotanga amhanyisa zvemushamwari yavo achida kutanga abaya shamwari yavo iyoyo. Shamwari iyo ichibva yatiza, ndobva sekuru wazobayiwa wakangomira wachibva wangodonhera ipapo, wachibva wangofira ipapo. Hama dzemunhu yakabaya hatinambobvira takadziona, hatinambobvira takadziziva. Nanhasi hapana kana munhu akauya. Nhasi izvozvi tichatakura mutumbi tichienda nawo. Hapana kureva kutoti hapana ari kuteera kuti waona kuti munhu wakakanganisira zvakamira sei, tokumbira ruregerero sei, hapana watati taziva. Mukuedza kuderedza matambudziko emhirizhonga dzakaita seizvi dzekuti vanhu vanopondana, vanhu vanonetsana, zvimwe zvamunofunga kuti zvingange zvichiitwa kuderedza matambudziko akaita seaya muno munyika yeZimbabwe ndezvipi? Inini mafungiro angu nemwoyo wangu nepfungwa dzangu, ndinofunga kuti munhu anenge auraya munhu ngaaurayiwewo. Ndo mutongo wakaita sei wakanaka kuitira kuti vamwe vanoteera mumashure vanoziva kuti ini ndikangouraya munhu ndinourayiwawo. Pakutosumuka izviso, saka iri kupera yakaita sei? Ini tarisiro yandanga ndinayo semukwasha, nokuti munhu abayiwa mukwasha wangu, mwana wangu ndiye arasikirwa nemurume. Ndandine tarisiro rekuti taifanira kuva nedare pauviri hwedu, kuva kuti isu takabereka mukadzi nevakabereka murume, towirirana nokuti imhosva hombe inotoripo, and hakuna munhu anoda kurasikirwa nemwana wake nenzira dzakaita seizvozvo. Kumashoko kune vanoita mhirizhonga yekubaya vanhu nemapanga kana kuita zvinhu zvakadai so, imimi semubereki nanzwa muchiti imimi ndimitezvara, mashoko amunawo kune vamwe vanoita zvemhirizhonga vanga vanotora zvinodhaka vachizoita mhosva dzakaita seizvozvidzi, mashoko amunawo ndeyekuti kudii? Mashoko andongori nawo, unoza, of course sometimes you wanna be drunk, but choose the best thing. Shinokudhaka, you say. Otherwise, beer. If you drink Black Label, I understand. It's alright. Not you take drugs. You see, Black Label is alright. Just because tomorrow morning you can wake up in the morning and go to work. Alright, apa ndani chinangana nevanozoita mhirizhonga. No, mhirizhonga, unoona kuti mweya wetsvina. Just because sometimes, you know, kukura kwatakaita kumusha kwedu hatikuzivi.
kune vamwe vanhu vakatouraya vanhu tisati tatozvarwa. You understand what I'm saying? Tenda baba. Chitine matambudziko Mira ndipezise. Ora ndakumbira mutesi ukumbucha. Wewe kuno. Kuti mutarise kumafuratira kamera. Kune vamwe vanhu vakauraya vamwe vanhu isu tisati tatombozvarwa. Saka unoona pachivanhu chedu as long sekubvunza kwamaita. You never know what transpired. Saka nyaya idzodzo dzinoda vanhu vakuru vanogona kuzisolva. Iwewe personally, as young as I am, I can't solve these issues. So